Ndodotenda futi shefu gama kundisimbisa mune zvese zvandaivaudza as a single mother. Zvinondirwadza kunge ndichiona mwana wangu akadai, asi ndichitenda zvabereka mwana wangu ndisimbisa. Ndambosvika pangu yekuti kana basa kwacho ndoendereya ndienda ndasiyana nemurume wangu, asi ndongotenda mbuya angu kuti vachemera aisimbisa kuti ndoti zvinhu wani izvozvozvo ndiani watinopa achizvibvuma ndozvakapiwa izvozvozvo. Nguva idzodzo ndombozvisimbisa, asi kana ndandega ndombochema kuti ko Mwari sei pandakuno ndiye ndichimushoko kuna kushaiwa mwana asi naye ndongoramba ndichitenda kuti maosana akatisimbisa. Ndiri pamuzora nhasi ndarangarirwa newangu wangu ndazama kuramba ndichitinga but zvinorwadza kana usina zviyo hakwanisi kuchizwisisa, asi ashoma nokuzwisisa. Ndaizvambotaura kuti nashefuti vamwe vanotokusema patokumba chinongocheu kuti chitasa pandandega zvinotiwadza kuti ndinotekere. Mwana wedu tese kubatsira pachii. Pamusoro yekomishonero namambo namai maofficers ari pano vabva mastation akasiyana siyana, ndoga mango zvoonawo zvikuitika apa. Ini ndini baba Tafadzwa Chikodzi, ndiwo first born wangu, mai Chikodzi mai. Ndopa kutenda ndochita paRed Timbers past 31 years, ndodanga rangu, asi kuchema kubatidza kumamandona ipipi chaicho kuti chakamira zvakadii. Saka chirongwa chenyu Saka kuchajera nevachaita kurakaita maita iyi ndichasvitsawo message kwandaenda kubasa kwangu kuti ah, kwandaita kwandaenda kufamba ndatora one day off. Ndokutenda zvakare muri uya kubasa kwangu vanondiona achitipawo zvanovapa firewood kubasa kwedu in charge, saka kufamu kuprovince neremand ndikangona maso zvapinda kuti arimand yapindira monditimutsira mukunda wangu, saka ndotenda muri kuita machindira.